baba Shero vari kubohwa chaizvo zvekutobohwa chaizvo ndakanzwa masongo awati abuda sofa 2 ari kubohwa chaizvo. I think time yekuti baba Shero vachisiye kuimba vanhu votomboro vachi borodel. Next time paunoti borodel bili wako ndawe strong borodel. Barata. That's a light. But ini yangu manje kuti baba Shero ngwachimire kuimba ndika zvamamuchita mumashure izvi zvekuimba izvi hazvina kuipa zvamamuchiimba kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka nzimbe aibvira kumusoro ichinaka inotobvira kumusoro but munozeroti tena panza aiwa zvakachena zvichena kumudza music yavaimba kudhara ainamboshata nzimbe inobvira kumusoro ichinaka kuti mwari anozviziva kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka ndiye akatoisika ichibvira kumusoro ichinaka saka hazina kushata Zimbabweans and everybody else is watching us. It is the podcast Padari, and we're back again. Ninyaya dzinenge dzichiitika all through the week, and zvese zvachiitika all through the month as well. We'll just be giving you a postmortem of nyaya dzaitika tichidzizeya panapa Padari. Now your favorite podcasters, your favorite bloggers, vloggers, and your favorite social media personalities. And as you know me, my name is Popsy, and ndinofarira zvekupopa nhasi tinenge tichipopa nyaya dzenyu. So to just introduce the cast to you, I am with DJ Sparks, who's on my far left there, as well as Kundai Chitima, and on my far right, there's Zigo there, and Uncle Santa. Togo Kuchingamzai, guys, welcome to the Padari Podcast Show. Okay, I know, right? If you have been watching our previous episodes, you know it's no more name studio, but nas cheaper rabbit hole and nas cheaper rabbit hole, and we're going to be enjoying outside. Nas we are coming into the outside, into the outdoors, per rabbit hole, and thanks a lot to the rabbit hole crew for inviting us. But anyway, we'll just start with what just recently happened, guys. The show at Alex Sports Club, that is Baba Shero's album launch. I'm not going to say much. I'll leave you to say much for me because those are names of Tara Shukawanda. How did you view it? What do you think about Baba Shero's performance and but amananga inini angondoti indongoti Baba Shero ndi baba edu. Baba wenyu yonani? Inini ne muri yangu. To that opinion. Right. Yes, sure. Right. Not praising. Praise and worship. What is one kuchika kupa an honest opinion? The truth is inini ndirifanira Baba Shero. Alright, wakaterere masong. Ndakaterera. Wakaterera ipi acho? Ansandaterera hangu ese mazita awo ansandanyatsiwa futi so. But the album was good. Semuna anoafarira. Of course, nangu I still have the idea kuti devairwa imwe yekunana madezana 2007 8 that type and that kind of osungura. It was like my album anonyanyonakira more than H manje. Sikaona nge H manje achanyatsonakidza. Pamwe ku-evolve as a musician maybe or something like that. Alright, inini kuona kwangu inini panyaya yese yezvikuitika naBaba Shero. Baba Shero chandakaona chakanaka pavari so far ndechekuti wakakwanisa kukopera wingedi kuti masongo anobuda 1-1 than zvaingomaita kudhara umati zho achibohwa futi. So now Baba Shero vari kubohwa chaizvo zvekutobohwa chaizvo ndakanzwa masongo awati abuda sofa 2 ari kubohwa chaizvo. I think time yekuti Baba Shero vachisiye kuimba ovhura studio otanga kupromota avo mayouths ari kuuya. Was last time ndakashora Zigo achiti Makungwazi ari better than Baba Shero, but after album rabuda Makungwazi ari better than Baba Shero. Zigo ndaiti Makungwazi ari better than. Izvo zviri wrong kuti Makungwazi ari better than Baba Shero. According to music,
Aiwa, you can't say that. You can't say that. Unozati ndo panonyanya yekuti unozati Baba Shero vaive vakatanga music ma80s. You can't say kuti Makungwazi akatanga last week. Music yawo kuma80s. Tutai akabuda musumu. Kana ukataura kuti zveizvi. Kwete kuti ari better musically. Ukadaro manje ayo azviti Baba Shero zvakaitika ka. Wazobvunzwa wa Popsen ndokubvunza zvakaitika. Last yanga iri successful wakauya. Music yakubo. I think muZimbabwe munomuka suppose kuti atichitopa kana kuti zvati munhu kana chingabudisa mabhoma akadaiwo akazobudisa nobho atomti ho zvagumire papo. But why muchidaro? Topesa takuchema data redu manje. Aya onai manje. Inini ndine chichemo wana. Zvangofane chichinyowana chakaona. Miraone. Zvangofane kuti he is a blogger and anorelease my videos almost every day. Are you telling me kuti every video anobudisa hit you? Ayo Baba Shero wane nguwa singabudise mayo. Aiwa, ona zvinoitika. Chinoitika ndechoti kana achiburisa music anditi. Munhu wekuti hapana munhu anomboenda mustudio kunoronga kuti da unoburisa chinhu chakadhakwa. Asaka chabuda chakadhakwa toti chakadhakwa. Achi chakadhakwa according to you. Pana ata abuda so far ndimbopindawo gentleman. I think kwa Baba Shero vanhu vakaenda vane ma high expectations. Vanhu vakanga vakatasira anacharakupa denga tenda that kind of music. Of which tofana kuti tinzwisise kuti Baba Shero vari kukurawo. Anditi is different zvavakanga vari 20 years ago vachirwa mahits. Zvinhu zviri kuchinja. Plus remember kuti generation yavari kudi yavakuridzira. Zvasiyana negeneration iyayi. Generation yavari kuridzira ozvinezvika vapana vakutongoendawo but isusu pamwe age yedu ndisu vekupesira kunatsowaziva of which vanhu vanoita kuti chinhu chiputike zvakanyanyisa vapana vechidiki unoona vanhu reva so tofanira kunzwisisa kuti vapanawo vechidiki kwane music iriko tisada kunyanyo kufunga kuti vanenge vakakundikana stereki vari kutadzawo kuita cop-up nezviripo ozvinezvi but yairipo ndoti Baba Shero vakachinjinyowana chavakaimba zvacho zvotobuhwa kudarika mundigumbuke yakudhara so iwewo it's a nice way yaungotaura kuti Baba Shero wapera Baba Shero waita se wapera ilegend atirambe fact kuti legend but Baba Shero kam music yawo yandanzwa so far too haisi kunakidza iwe chaona kana iwe uchiteerera let's say for example uchiteerera tomboti Blink 4 anditi it's very normal kuti usanakidzwa naBaba Shero and it's very normal hatimbokurambidze kuti usabhoikana nawo Baba Shero ilegend but awapera music yawo haisi kunakidza haisi kunakidza iwewe ndikutaura ndikutaura ndakamirira vanhu manje kana wakuzoti vapera ngavachisa music unenge wakubvaiza iopinion yake ngawachitosane vake wasura Baba Shero wapere aiwa kupera vakapera according to him but kuti ngavasiye music woziona kana munhu akanzi akura azoti afanira kuregedza music we've got a lot of musicians wekuti vakura but vanongoredza music handiti zvotaura nauyu ndezvongotika Baba Shero vane bhara vakasveta so vakaenda papik izvo zvavasisiri pachi papik iyo but zvinoitika musically manje so iwo uri kuneyere kuti for example Wingy D masongs ari kuimba izvezvi ari kungoramba achingopfuura zvaaimboita mashure Wingy D mudara iwo unozvizira Wingy D you have to use statistics mukaenda even kushow yaWingy D masong aWingy D amuri kujamba ndo masong epanga ari papik emazuva ano anditi they are not trending the charts they are not even iwewe unoita sing along ere mazuva ano andikuona saka can we say kuti saka ngaachiregedza kuimba aiwa uyu opinion yawo yekuregedza Wingy D manje achitori pari bo man but Baba Shero man anenge ane maalbum akutosvika kuma 3-4 asina chacho zvandiri kunyatsoona picture kwairi kuenda Baba Shero plus wakura vakava successful because inini what I just think Baba Shero zveko zvinoka is one of the most successful musicians right it's that day zviri kuvaidharuka inyaya yetime yavanga vari muindustry Baba Shero vakaenda kumudzi obviously ka pana Baba Shero tikati is one of the successful musicians muindustry tisade kuita chivacompare nevamwe vari kusimuka nana Makungwazi because why because ana Makungwazi vachiri kutotanga career ndichitori foundation yavari kuleya of which Baba Shero ka vakatorwufa kare whatever zvavakuitawo zvinezvika
zvangovawo zvekuti Ama-friendly. hangova ama-friendly matches. ndosandiri kuti But I want to talk about nyaya genre yavanoimba. Vanoimba sungura music handiti. Sungura music at its best time, the battle between him and Tongai Moyo. Chichi anonzani his predecessor, Madzbaba, you know, Nicholas Zakaria. At that time, there were a lot of people that were pushing the Sungura, just like urban grooves and it. Kuti at a time, Pampani Nguva Guti, genre right to fire, restore. But I like to believe music, you know, there are times and times a Guti genre no perao and it. Not necessarily an individual. Exactly. Was even Mark Ngwazi watch and it. Agaburita music actually. You know, Chendo, Hayo, could the little people that still want to listen to Sungura. But Sungura is not really, to say the truth. Yeah, that's I just papi. Music yamangwazi inotrend ama-segments. Not music, you know what and it's words, mostly you know. because of my lyrics. But remember, there are times whereby even kuborojo chako you'd go ku Mecca. Kotoridzwa inonzi chitererai pangoiswa akatererai vana vangu kake vanhu votomboro vachiborodo. But tamunguva iri different. We now have amapiano, we now have Zim hip hop, which is really thriving. We now have Zim dancehall zvairi kuti wange yakudzikira, but iriko and everything. So I like to believe every music has its own time. But kuti titi kana genre rapera munhu apera. Exactly. Next time paunoti borodil bili wako ndawe strong borodil Barata. that's a light. But inini yangu manje kuti baba Shero ngwachimire kuimba ndika kwete nekuti zvoni zveniraura dzako andichipa nekuti iyo music yacho yavakatoimba yandakateerera ine haisisina kadhata, haisina chinjinyowani, haisina zvinhu zvinonakidza zvoti ngataro. Asi kana muda kuti tedu hero worship panapa tongoti haisi hero worship chibaba. But according nemanzwi yandakaita inini, I think baba Shero kavakawa successful music. Iwo pavakatanga kuimba makapa opinion kuti vatange. So why do you want to end career yamusinatange? Isusu tinongotara but doesn't mean kuti ngachitomire. Isusu tinongotaura then wazodecide ega kuti nemizvikuita music yangu ndochimire kando. Ona Sparks usave bati ndavamire kuimba. Pama album normally it's either a hit or a miss. But vana mamisa plus wona zvinoitika ka Sparks ipapo I think ndataura musicians akawanda kana vachitopinda mustudio vachirekodha vanenge ivo kwavari ndosamuchinzwa kuti hanzi vakatombo kushata kana napitapi vachadudzira so inzwazve but hazvifanira kupedza kuti ngavamire kurisa maalbum then waperforma zvavo masongo avo ekudhara aya because masongo avo ekudhara wakuchinja apa Sparks wambotaura kuti ngavachimira. Alright guys. Aiwa, that's good. Tanzwa Sparks ari kuti ngavachitombomira, but we also love the fact that he is also incorporating vana vavo isao vanenge varipo vachitozvawo vari kuva encouragewo vachivaendosa. Iwo mavhidhiyo ako akamira kutrenda ubva wamira YouTube. Ndofuna kusvika pakuti hazvichaite. From one album launch to another, let's talk about Baba Harare's album launch. Kune vanga variko zvahiitika, the change in genre and the switch in career and character as well. Zviri kufamba here, zviri kunyatsoita sei kuna Baba Harare? Ndiana nanga ariko. Vanga ariko, DJ Sparks was there, Uncle Saint was there. Ini maona ndakaita nezuro. Baba Harare is now a new creation. Haatove muchizvarwa chitsva chaicho. Zveserious kuti zviya zvataifungidzira zvekuti tingachiti zvoni adakumbopusha album ozvita sei. Because ane mamwe mashoko akataura ndakaona kuti aya mashoko akumeka sense. Achiti guys, do you know nemapushi andakaita aJit? Ndingangoenda ndichiti ndasiya JIT. Paine zvinhu zvichiitika muupenyu zvoita kuti ndizosvika pakutora that decision yekusiya JIT, yekukanzela madeals anga ndichiita. Ndotodawo mari ende JIT ndaitoida, but nyaya inenge iripo ndeyekuti ndakaona kuti zvese zvina maturo ndichiite zve. It makes sense. Yeah, so inini ndoda ngokomenta hangu paperformance. Anditi I used to go kumashows avo prior to gospel. Yes. So GT chiripo yave GT gospel light kave ka GT light. Why ndiri kudaro ini ndakanzwa GT chidzoka pa 2 masongs avaka Sukai moyo wangu. Sukai moyo neinonzi famba ineni
famba in something like that inofamba ineni ngoma dzezvigure ndakaita sendakadzinzwira kure handiti aiwa ndinoda kutaurawo chokwadi of which kwandiri I think it was a good thing. Why? Because zvafanira kuti gospel inorohwa pamwe pachona nesungura, gospel inorohwa nerumba, gospel inorohwa netumbira. So kuti jiti achaideka, jiti is our that's our music. So in order for us to understand his preaching, sometimes tujiti light tunototwida murona bandro and toys what it's a transition yachona yakati omei, but I think he's doing well, especially pa uchinja. Ndakaona a difference as what na DJ Sparks, ndakaona a different Baba Harare. Alright. Yeah, even the way ntakazo mbotaura naye after show, that guy anogona ini kumberi ndiri kufunga kuti achatozouya achitaura dzimwe nyaya pane zvaakaona zvaachiri kutotya kutotaura. Why? Because vanhu vanojaja. Unoziva kuti mazimbabwe ndizvo munhu akangoya achiti wakumana Jesu asangana neni, ukada kutaura kuti asangana newe sei, people can judge you. But that guy I'm pretty sure kuti something happened. But tiri papo I think his wife anditi his wife contributed. That lady ndakamutarisa I think she's prayerful. Yeah, anogona aritori munhu anonamata chaizvo. Iwe usati Baba Harare wakuimba ukanzwa munhu akuimba achiita mazwi sekunyorwa kwakaitwa mubhaibheri, haati muponesi, anoti muponisi. Unatsoona kuti muchinda ane kupona manzi mukati make mune zvine zvichiitika. But nozachika inini kana madaro kana inini mwoyo wangu unosununguka. Ini ndotika kutendeuka ndakuve kwechokwadi, not kutendeuka kwekuti vanhu tione TV. My life is a TV, my life is a testimony. Kana akatendeuka pamwoyo chaipo chaipo, we thank God. We cannot tell him hatikwanise kumuudzira, asi inini pfungwa yangu ingori pakuti ndatisafunge kuti music yaimbwa naBaba Harare kudhara yanga yakashata kana kuti changa chiri chivi. Thank you for that. Mistake iyoyo vazhinji vanoiita. That was entertainment. Exactly. Mona, there was nothing wrong. Yeah, but when I entertainment, apana kana chakaipa pa music yake. Apana kana blasphemy pa music yake. His music was correct. Correct. Thank you. Aiwa, isusu hatisi kuti music yake yekare yakanga iri wrong. But muri kuziva kuti pane mamwe malevels Baba Harare vamaiziva vekumashure. Chiri kufunga ivava. Chava chitsikwa chitsva chatiri kuona ichi. Nekuti kana Baba Harare vari kutoti music yemashure vava kusiya zvese zvandaita zvangu zvakaipa kudhara. First thing, tangane kudelete masong ese ari pa YouTube channel, ndo first test yacho. But munoziva kuti zvinhu zvinoitika step by step. Kutendeuka unoziva kuti chinhu chinoitika is something chekuti haungoerekane wangorova U10. Ndo patiri kuti yekumashure yacho haina kumboipa. Ini dai zvainzi inini ndandiri nemufundisi ari kubatsira Baba Harare murwendo rwawo rwekunamata. First thing ndaitaudza kuti zvamamuchiita mumashure izvi zvekuimba izvi hazvina kuipa. Zvamamuchiimba kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka, nzimbe aibvira kumusoro ichinaka, inotobvira kumusoro. But munoziva kuti gentlemen, Baba Harare ndoda kuti ndimbokubatsirai semunhu anombotaura nawo handiti. Baba Harare hakusi kuti pane mufundisi akamuudzira according to him, right? And whatever zviri kuitika, Baba Harare ndakanzwa DJ Ola akatotaura zvikanzi ndiye akatondivinga akati ndoda kuzokuonai ndachisikwa chitsva ndatendeuka handiti ndakuda kuita zvekunamata. Baba Harare pawakaita chisikwa chitsva vakada kuona Ola, right? I think yanyaya platform ya Ola. Yes. So listen, onaka zigo chimboteerera kana wachisikwa chitsva kaunotangana kutsvago ningi mufundisi. Atisi kuti maybe no process emfundisi akamaita, but inini ndikuona sekuti zvekutaura naZigo ndika zviri right pakuti iwewe uri father waBaba Harare ndika
unogona kuzomudza because kachingo atendeuka unogona kupfuurira wakufunga kuti maybe kana kuti putseke kwakashata here kana kuti kungoyo kwakashata izi so iwe safadha ndiko yakona kuzowaudzawo kuti no baba zvamaita izvi hazvina kuipa mugona kuzongoamba yenyu muchiita 1 2 3 4 5 hazvina mboyanyoshata stereka because hamusi kutuka Bible akati arohwa akasangana naye handitika akatotanga kutoendawo kune vanhu vanga vatori muchiraundi kakutanga kutsanangurwa zvofamba sei ipapo ndo pane issue iye anogona anga akapenyerwa naMwari akaita meno encounter yakaita which is good but ndo pandaizoti nini vanhu vari kudhila naye vari kumuudzira because chinoendeka njoti sezvakaita kana ari sababara whatever happened to him handiti he had to get kune the Christian community handitika kuti kuti vatange kuchimuratidzawo gwara kumudzidzisa chikristu saka imuri kuti zvakaipa here kuti munhu ouya handiti conviction ka inoitika it's a personal thing remember handiti munhu akauya kwauri wewe handiti okudza kuti wakumana zvakati nezvakati handichaite ndauya chindifudzai handiti zvorere kuti mamudzira ona mundara zvinoitika mira uone because baba akatoenda ega neconviction yake iye nezvaakasangana nazo conviction is right the Bible says you are chisikwa chitsva unenge watwa sort of born again uri mwana mudiki kazhinji kacho paunototanga ipapo uchiri mwana mudiki wakuda kutanga kupiwa Bible rinotara tinopiwa mukaka handisika milk wozopedzisira wakupiwa mabhonzo anoona saka ndiri kuti ari kutanga kumuyamwisa achimupa mukaka ndiye munhu ari kutanga kumupa zvimwe zvinhu zvisiri izvo kana kuti ari kumuasi kuti akapiwa zvinhu zvisiri izvo zvakanyanyisa ari kumupa zvinhu zve A-level unoona funga kuti wakatendeuka ndika munhu sakumbira kumupa handikuona unoona kuti wakatendeuka iwe utofunga kuti munhu anguri ndipo bva ndipo saka unongoda munhu anoziva bhaibheri kuti chii panyaya dzekubatsira idzi ndo panotora nebhaibheri kuti for they have a zeal but without knowledge isu takumupa knowledge zvawanga wachita mashure zvafanira kuti Peter akadzikisirwa zvikafu netende chiyanditi akati Mwari handizvi inoita zvina kuchena panza aiwa zvakachena zviitikumuudza kuti music yavaimba kudhara haina mboshata nzimbe inotobvira kumusoro ichase ichinaka ukati Mwari anozviziva kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka ndiye akatoisika ichibvira kumusoro ichinaka saka hazina kushata marelease paper vaifanira kungosenzawo mamwewo generator makamboona video yagenerator paitamiswa mazakwatira akasikwa nani dzakasikwa namwaripanezvaunoudzwa namwarichakasikwa namwari but mashandisiro acho asiriwo ndomurobvunza pachivanhu chedu chaicho isusu pachivanhu chedu patinozunza mazakwatira zvatuta pata zvizo chivanhu everything chinoona madam chiti mazakwatira zunza mazakwatira imakomana mazakwatira zvopesa chinhu chese mazakwatira babara retanzwisisa you know what when it comes to change inongonetsa change is never good it's never easy kuti tinzwisise kuti change iri kufamba ichienda kupi ngatimbovapai mukana tozoona kuti vari kuenda nekupi panotonetsa ipapo vositoianza nekusiya ma-50 cents mumashopu so moving on to Master Edge, yeah? Master Edge is said to be the king of the Zim dance. So he's at the top of the throne right now. Man of the moment. Arikushanda arikuita so arikuita say. Izvezvi so far kati pamwe masong manyowana asati aenda kuDubai apa. Akanoita show yake kuDubai akanopisa. Are we in agreement that Master Edge duo chibaba cheZim dance and arikuchipusha mkomani? No. Master Edge asi chibaba cheZim dance. Asitombori even in top 10 yezvibaba zveZim dance. Oh shit. Ndiana atongori man of the moment ari kupisa upcoming ari kupisa zvamanje manje. Upcoming seko iwe Master Edge akatanga ora ndiri kumbombopinda pana Master Edge handiti man of the moment. Izvozvo hatigone kubvisa ndozvezvinezvi remember kuti muZimbabwe mune chirwere chakadaiwo Zimbabwe chiri kupisa this week hatifunge kuti ndo chinozopisa next week hachisi uriona toda kukudzai wakomana oli 10 ka ndaifunga kuti hakuna umwe munhu anomubvisa pachigaro
pasina nguva ngani takazoona Master H akutodi but only 10 aitodi so uriona kuti ka man of the moment tikada kumupa bhachi rekuti ndiye icho chibaba chezimdanso tinoita mupa bhachi rinorema zvari kupisa chinozonzi baba chinozonzi baba honai winki ari kunzi baba nenyaya yekuti mufambo waafamba so jeni yake kumberi kwake ichiri yakareba zvanhasi ari kupisa but that doesn't mean kuti next month anenge achipisa azvireva kuti December tichatamba mangoma ake gentlemen kogonotobuda munhu anenge achitodi kushanda ari kushanda handiti but the man of the moment ndakaona pamasongo akaburitsa ndika ndofarira hangu wane ngenzi wewe shende iyo yakaipa asi mavhidhiyo acho ari on point iwayo aiziya but mamwe masongo acho 2 mamwe acho aya Master H and Ari man of the moment, but he's not the king of dance. Yeah, he's not. That's what we agree on. Okay, fine. Aiwa, kana totogona utangidza kana he's not the king. Man Dan. King Dan. The King 98. King Dan. Ayo wane akwaidika na King 98. King the winged unprotected. King the winged baba wedu ndiwingi asi Master H ake akatobreaka level ekuitwa upcoming acho mu mainstream acho munhu akatozvine yatinoti yo ayo atisi kuramba isi tiri kuti is the man of the moment varume kusatambe nonzi man of the moment upcoming akatobreaka izvo zvakabata but king kuva king asati akawhat's chikuitika chetu vanhu yesarotochema nenyaya ndonyaya ndinozotarisika king topa silent killer and I give a sort to Silent Killer for Kuzim Danso. Why? Effortlessly, he just gets on top of the charts. Even younger guys about top of the charts, he becomes the talk of the town. This is one wanga chimba ichi musharudzi iko. Masong ekuti promote we. Munomzere manager wangwe. Akuna ma-social media account ari dedicated kugadzira kuti totagadzira ma-challenge angwere chakangopinda mustudio obva ngoti no one ade more and then nobody say that is a king munguzvibara umambo apa king chimira that king ndiani ndakudza tawingidiwa pane inzwa pa king gentleman ndepe munhu mamwe ma-legends indokwanisa kungomuti is a dance legend ngwere kwete king gentleman so what happens to Soldier Love what happens to Freeman what legends akawanda but king you one ndapeza takusatara munyaya dzemusic munyaya zvemusic alright andokumurobona unaziva zvemusic it's not like my legend achanenge ari limited edition unzi tiri kuda 5 my legends obva akwana ndo zvandiri kureva ndo zvandiri kureva but vakomana vari kungoti legend rawe one onanga Soldier Love is a legend inyaya yemafarira ma legend anonzani Freeman is a legend. Vabatsire zigwa. Winky D. Clarity is a legend. Vabatsire vakomana. Silent Killer. Nana Major is a legend in his own right. And started as lyrical genius. I know. I'm not concerned. Silent Killer. In my book song, evanu lyrically gifted. And vanogona kutamba nema lyrics acho nekuposition mabars nema rhythm acho anditi. MuZimbabwe Silent Killer is in his class of his own. Yeah. Kochibaba manje. Apinde kana. Aiwa. Chibaba. Aiwa, anotoda kubatanidza ma lyrics chete. Chibaba atori nawo vanotomutedzera na Luko. Ana Mbida D. Vanhu vaimba kunge Chibaba. Zigo, can I just say something? Kana takuisa ungagonere kuti kugadzira lyric kuti chi pi ki ri Zigo kana takuisa vanhu vanenge ana Silent Killer vafana kuti chipikiro ngo chawo chinonoka kuti chipi janonosa akambozvita iwewe uye achazozvita mana makutara mafesi enyu maybe ndo zvingori no I just feel like you know what when it comes to making someone or thinking of someone as a legend you're looking at them in the light of what they do and how they live and how they've impacted music anditi ini nangu zvokuti hanzi vanhu vakarohwa nedombo vongonzwa kuti chipikiri because zvinopinda naone kurohwa nedombo ka zvobva zvaita makuti munhu yeti mupe ulegend ka asi maybe kana kuti pane chipikira ndika kana kuti pane mawedzi 2 ekuti chipiki iri ndo manakidzwa zvakanditeni
kuti chipiki iwe munhu anoti we don't give a dam, we don't give a river. Pane munhu wanga munhu akambozviita here. This is just bad. This is bad. This is bad. We don't give a dam, don't give a river. Mazuva adarika pamashure apo kwakaita friends yenyaya yemachats akalika nditi. Machats akalika achitaura vakadzi vana papa vaitaura ne very prominent person muno muZimbabwe. Tisingazive hedu how authentic the messages are kuti angari yechokwadi here kana kuti ndeye kunyepa. Vamwe ana papa vakatobuda vakati inini kuoneswa kwandinoona zvandinoona handaimbotadza kuona zvinhu zvakadai zvichiitika vakatozvidefenda vakadefenda madzimai avo. Imi semaonero enyu nemabudiro akaita nyaya idzi tiri papi nenyaya dzakalika dzichinzi allegedly machats ava weakness? Anoziva chokwadi handiti vakadzi naweakness wacho vari pachavo. ana papa havazive. Zvekuti inini handingazidadzi kuona baba zvinoitika zvokusaona. Mukadzi anochekwa mudare, anotochekwa wotadza kuzviona wotodzoka atochekwa. Saka nyaya yekuti mofunga kuti vakadzi vengango vaizonyengwera umani handikuona manje muri kuona kuchika tisadai ana papa vanenge vachida kuchikidzira vanhu kuchikidzira vanhu plus kuona zvirika panyaya yekuona nditi hauoni zvese. Ukaona zvese waMwari manje unofanira une zvimwe zvaunopiwa. Mwari pane zvaanokupa nezvimwe zvaasingakupa. Asi kuchita kwamaimfundisa wakuona zvese wakutoita Mwari because only God can see everything. Mwari anenge achitokuprotecta. Funga ukaona kuchita kwamaimfundisa. Imagine. Mufundisi munosvika pakupenga. Unopenge. Saka anoziva chokwadi ndi weakness. Weakness ndi anoziva kuti machats aya zvakataura baibai kana chiri chokwadi ndicho chokwadi. Nemadzimai acho ndo anoziva kuti chokwadi kuti it's happened or it's didn't. But pane word inotaura pachinhu inonzi sacred cows. There are no sacred cows when it comes to cheating. Exactly. Animabona inini dana nemukadzi daikona kutodyirwa. Kudyiwa kunowanikwa abereki zvinozikana zvazvo zviriko. Munhu ari exempt from cheating, ari exempted. Munhu asina mukadzi wacho akaita seni. Iwewe unochitwa, iwewe unochitwa, hatisi zviri kuitika. Tiri kuti why uri papa tiri kuti the potential yekuchitwa iripo. Zvinogona kusaitika. Mumwe munhu anogona kuva faithful. Ndosaka muchizonzi you need to be faithful. Why should you be faithful about something that you don't need to be faithful about? It's because we know the potential iripo. One munhu asingachitwe ndini ngirinje. But inini hangu maone andakangoita ndekuti kudzidza pazvose zvakaitika vaidza nezvechokwadi kana nezvekunyepa. Asi ndakangodzidza kuti vakadzi vanoda mari. But manje ona vakadzi vacho mari iripo wana mari. Aiwa. Mari rudziko. Vakasangana nemari vanoita. Vafanira kuti kuna chii. Vafanira tomboti for example mukadzi wangu kana akandira mbiri. Angosangana nomane mbiri kudarika inini anomuda. But panyaya yemari pacheba mana alright angakusede. Uriona munoza anonzi Idi Amin. Idi Amin. Makaona that movie rakira Idi Amin. He had mukadzi akachita nemwe munhu. Akachopwa. This was the most feared man in Uganda. Akachita. So what about a mere prophet? Saka mchizonza shadayachati munhu anogona kungoita anonzi mukadzi anoita yese. Iwo akwanisa kucontrola relationship. You can do everything to show love. But you can't control. Why are we only limiting this conversation to women as if vakadzi ndiwe ganochita? Conversation. Anonzi mukadzi anochita. No, but was he not married when he was doing this?
don't be feminine. No, I'm not about being it. feminine about it, but I'm just saying let's put it to Varume- light and be varume- honest about varume the fact that polygamous by everybody cheats. nature. Munhu Varume wese vari anochita, but Pama- pane cheating iri Pama- acceptable in Pamachasa acho society. ese. Aiwa, pane Varume- cheating iri acceptable. varume vari polygamous by nature. As much as you are polygamous by nature, kuno muchato unoti haufaniri kuchita. Ukaita mukadzi wani ndiye haufaniri kupinda muchato iwoyo. manje kana wakapinda iwowo chidiki iwo unochita. Tinokutora, we'll take you for every money that you have. Ndoma divorce amunozonaye munhu akutongenzenza aperwa mari yese because you committed yourself and said kuti inini I want to be monogamous. Anditi, if you're saying kuti monogamy is an outdated concept, it doesn't work. Anditi, munoda polygamy. Why commit to monogamy? Yeah, that's Why it. even get into it? Anditi, vakadzi vanotirambidza vakadzi vanokurambidza chii? Munorambidzwa chii? Vakadzi- Chakune vakadzi hobo kudzoko vanofarira barika. Vokutoti anototi ndoda pana mai guru. Variko hobo. Popsi dambo You are mai guru wacho Popsi. ndoda mbetseri. Popsi. Variko. Popsi. Why don't you look for those women? popsi TCA. kokana ini ndichida iweyo asi iwe usingadi nyaya yekuda Tomorambana kazvo Ah, but ini kuda ngonotsvaga iwewe. anokuda Ah, inotsvaga but anodozva ine ndinoda. ndichida iwewe manje Uri kudirei ini? kuda kunoita kunzi chii Aiwa. Ne. Cheating is for everybody. Everybody Aiwa, but cheats. nyaya tiri kuti Bosi vanhu panochita vakadzi mukadzi anochita Popsi. nemurume. Murume anochita Popsi, nemukadzi. timocherera. Hapana kungambochita munhu nembwa. Popsi. Munhu nembudzi. Popsi. Hapana. Popsi, Ehe. timocherera. Mhm. There is a way that things work Mhm. in the real world. Mhm. We cannot be intellectual about it. Mm. Otherwise, if we become intellectual about it, we're ignorant. What are you saying? What I'm trying Get to to your say point. is Mm. the fact yekuti vanhu vanambobvunza kuti ko weekneo Sei anga akachita. ine mukadzi ingwani Eh. vakabvunza kuti anonzani mai Chari oro mai Branson vane varume 1. Havana It kubvunza nzi tells kwemwana you nemukadzi. kuti in the society. Why did Wikno's wife go on social media and then say that I've been vindicated? What Guys, let's not look at this because we want to paint a sheep Alright. pink or blue Did it or make what. news? Munhu Zvakataurwa wese na- aichita, na- guys. It zvakataurwa did. na It Sonja. did. It- It did. It I was did know. trending. It was Do you trending. know about it? It was trending. Vindication. Yes, it was I know what trending. you're saying. Musadonyeba, it was trending. It was trending. After the... ndikumboteera popsi It was trending. ndikumboteera popsi But popsana Popsi tiri kuti- Why ona, don't you I guys Popsi- hate always it hear? when Tiri men kuti- say kuti cheating is Popsi. only cheating when it is Popsi. done by a woman. Popsi, ndakubvunza Saka something. munoita inonzi chi? Popsi, Inonzi ndakubvunza Inonzi something. chimingling. but point asikwa zvenzwere It's popsi not hatizoni chinochita hatifani chezviri. kutiza reality repagroundi izvozvo kona ngezviri right zvokutaura Taura. utore mafacts and Yeah. chi but society inoti kudi Inoti tadzoka chi. pagroundi Aiwa ka, Inoti society chi. ndiani? Society ndiwe Ndisu. neni. Handiti, ndisu tiri panapa, ndisu society. That's why we were trying to say kuti society is a bully. Ngatizvidhinote zvinhu izvozvo, tizvidhinounce. Handiti ndokuti but izvi zvakatinakira kaizvi vangani varume varikudzoka vanochitwa nemadzimai avo vanochitwa asi havabude in the open kutaura kuti mukadzi wangu akandichita bhozi vanotya ogara neure ogara neure aiwa you understand anenge achitoda munhu Apostle wake Chiwenga anobuda shavi ipapo. Popsi tiri kuti ka- in this world varume vanochita vakadzi vanochita tese tinochita Popsi, ndoba We tiri are kuti all cheaters. iwewe batwa Eh. uri married woman handiti uine chikomba Mm. then Murume wako murume wako obatwa aine aine baby kwaanobatwa varume vangani vatinoona masocial media No, vachibhurwa hausinzwisisa. vachirohwa chaizvo chaizvo varume Aiwa, vanhu chimbomira unzwa zvada Zvekuti it's a controlled scenario Mm. iwewe batwa nechikomba panapa Mm. murume wako Obatwa obatwa nechikomba. aine musikana apa orit kana murume wako ndaakubate uine chikomba iwewe asi uchitoziva Iwe- kuti anoto no iwewe wambata. wozomubata aine musikana Eh. uone situation iyo kana Necessary. pakuitwa reaction Nesociety. iwewe society inogona kuuya kuzokubhura uchinzi tamubata aine chikomba Eh. panouya pakaitwa hondo Eh. handiti asi murume wako mubata ndamubata aine girlfriend uyu Vanongoti Aya. ah. Zvauvaziva varume. Zvagara zviriko. zvagara zviriko yes because you accepted it zvinhu zvaka yanguva yedu yekuti tikuitei kuti muaccepte zvavako because as much as muri Isu manje ipapa zviri tinoti- kuitika everyday tinoti izvi good zvinhu luck. Tinoti zvakatanga good luck with that. ndachida kutotaura nyaya yekutoti popsika pane zvimwe zvokutiti ihondo dzakatotanga kare panguva yana abrahamu chaichaika akatouyawo ndatofunga pawati sera kwakatozoya haga
naketula akatoita mabhebhi padeni ingori how the world is. Popsi ndishana newe. Akanotora hure akariramba akazonodzokera futi hure the way that it is. Iwe popsi ndishana newe. Ukandoramba iwewe. Ndotongogamuchira ndosvigamuchira mumwoyo mangu ka anditombono report. Bozi ndozati even vacho vari kupreacha kuti no to domestic violence. Vanototi ndichitoripotera vangu kuti vanotanga usekuone bhebhi ramuroho. Asi iwewe ndikakurova vakomotosungwa. It's how the world is. Anoona izvezvi uri kuona kuti izvezvika sezvautotaura zigo izvezvi kwete kuti kumbotsvaga kuti polisi iri kure. Izvezvi popsi akakurova tototi hazigo takutobataiwo zigo aiwo izvezvi but izvezvi ukangoti pana popsi siki yembama aunoshamisika unorohwa nevarume vese muri kuti zvakangodaroka but tiri kuti chiko society chii society is constantly changing. Culture is constantly mastatistics ari kuti kudini nyaya dzekuchita kwemadzimai what it is guys. And vanhu aiwa as much as it is what it is, how many stories are we seeing every day, each and every day, of women vari kubatwa vachichita imuchingozviramba kuchita kwakadzi akuite hakusi acceptable kuchita acceptable at some point because it's happening every day. Onai papa vakarambira mukadzi wavo saka muri kuvati kudi papa vakarambira mukadzi wavo kuti aiwa ini dai ndakazviona pamweya asi mukadzi wavo ndiyaikwaapapa vaitongoitawo mafanizi vaingoitira kuti vadii vagarisane namadhamu zvakanaakuprotectamaybe nyaya dzesocial media asi hatisi sure kuti zvakaitika izvo sure but kana zvakaitika zvizvo chokwadi zvese zvakaitika izvo zvaapa panonga ari simba. No, handi mukona. Ndimakuwa jajaka imimi. Weekend, but pane zvokuti kana isusu varume tichitota ya unofanira kuti ndosika chinati Bible rinoti haukwanisi kuita put away your wife except for reasons of what? Of fornication. Hapana paunombonzi murume wako you cannot put away your husband except for reasons. Murume Corinthians 7 anoti kudi. Ndozvaitira zvatu. Aiwa anotaura kuti mukadzi chete here. Not you can put away your wife. You can put away your husband. You don't know what to put away your husband. Very biased. And the next popsi aingape. Alright, fine. The next story angaitori pavakadzi kuti hanzi why is cheating rampant now in women. Ungati sezvinonzi kudhara mamusazoti vanambo yedu aingochita asanga sekuru vaisvika vachiimba amai vachauya chikomba chitize lazoona chautika mazuva ano social media ayo iri kuwedzeredzawo hayo because chinoitika nchekuti it's easy kuti ungoti kamunhu kawaimboumhanya nako kuhigh school form 1 kaike wototi wadii chichichichi handiti plus vanhu varikuita pane mamwe ari kunzi hanzi mauya ekuti vanoungana ekuti vanhu vandakadzidza nawo muna 1991 titangoti ako uri kupi ashako wadii asamaza ndaikuda here gore riyayo handiti then vanhu vakutoronga chi plus pane imwe iri kuitwa magetaway party ari kuitwa ekuti iwewe musikana wako anodedzwa nemafriends ake kuti tikuenda kubnb kwenechi iwo akwanisa kutera mafriends ake anenge adedzawo nhingi ana nhingi ouya obva vasanganiswa obva wanzi ndatitofarai ndatitei zvanhasi so the environment is now more conducive. But ziko vasikuadvertisera Viceroy does not need advertising. Oh, speaking of advertising, Felinandi has opened her own restaurant. Kwanandi, like Kwateri. Muchatiendesa rini kunodya sadza kwanandi. Chatomukumbira Feli. Hello Feli. Toda kuya uzodya sadza kwako. I think I'll go there. Failure to respond to this podcast. Next podcast. Tinozodzoka tichitaura nezvako but zvakangonakira tuma comments anditi avamutarisi vakatipromisa couch redu anditi vakati tiwe store couch vakatipromisa mwene couch rake mwene mwene couch rake zvangonzi podcast atinawo makauch amana kumba ndokusina ini kwanga hakuna ndena ari kuritora uri aiwa kundai hauite zvefurniture iwe handiti zvefurniture also trending on social media kawas nyaya yainterview yazigwe naMandy awe nenyaya yaMandy awe versus Jamal
and Nisha cheese. Munewo zvamuna pikawo from Bata that. Tozonyimwa couch. Ayo chekutanga katisati takomenta handiti vamutarisi handiti he is our elder brother handiti ndo chekutanga vamutarisi haisi disclaimer kungotaurawo vapanhava vavo tese tiri panapa handiti chinhu chatotogamuchira ende mukatoona vachitoti vada kutipa kauchika he is not saying that because of zvatichataura kana zvatinotaura handiti he knows very well this business show business iri vandorinzwisisa zoti whatever zvatichakomenta hazingatadzise kuti ndati kauchi riri kudi rufanongouya kuuya kwekauchi kana kusauya kwekauchi nyaya ingaitaura shamari vatichichaitika kuna iwe ndo wakaiinterviewa Mandy taura kurashigwa nyaya aiwa nyaya yaMandy hapana nyaya yaimbonyanyotyisa ingaripo ungoti Mandy wanted a platform to express what happened to her so fortunately enough indakangoika ndangobvunzawo question iyoyo kuti yo chicha hamusikuitawo collaborate naNisha because Nisha is someone wekuti kuma upcoming or people who are really making a mark it would be good kuti abva ngobatana naMandy obva simuka vesichi pamwe chete little did I know kuti pane zvakatomboitika chi behind but what I could say from manzwiro andakaita ndakaona nge Jamal anika kusababata mushe kaakaita se kavakaita maybe it was just the day or something like that but chaingodiwa ndo zvakazoitwa namutarisi kuti zvinowanika chichichi song yavo chaita se ichabuda and the end is now justified they are going to collaborate and both but of them next time panouya anonzi Jamal uyo handiti anofanira kusasaiza mamwe maartist you know zvafanira nesu kana tichishanda nevanhu toshanda nevanhu vakasiyana siyana treat everyone the same but unoona pandirowa even akauya iwe kangani ndichiuya kumastudios enyu handiti aiwa but ukona Mandy yakanyanya akatomboitwa kuti tingabvita tokuti akatoitwa rafu ona zvinoitika but time iwo paakahakira kuti akaitwa sei from interview makaita ndiyo atongoti kuti hanzi Jamal wakanonoka kusvika pasi saka kunonoka kusvika for an artist for you handiti kunonoswa patime but maartist achitonzwa nyaya yandozoti maproducer ano zvinoitika following mucomment section ndakaona kuti itori unanimous concern yekutoti maproducer anzi ndounhu haisi nyaya yekuti ndinavati nyowani tozviaccept here zvakaitona Jamal tozviaccept here because ndounhu hwavo kana takuvapa bheji rekuti vanotodaro katikukanganisa tisingavagadzirisi because ndo basa redu vanhu ngavangodzidza kuti kana tati ndakanzi ndinofana kuti artist chingoti majokes okona afana panapa isusu tati chingojoka tichiwanzira nemwe munhu munyowani akasvika pane kunofanira tiwirirane but majokes tinongoitika kubasa zvimwe zvinhu hasisi zvekubva zvanzitika kuti team sezvaitawa nemafans mucomment section kubva adhipisa kuita ayo plus mafans ndo vanhu acho kachendo ndo patoti paibeka you should be considerate that you should be considerate and empathy think is before very no but important. think before you talk you don't know me tangosangana panapa first thing wakutotodzwa ndakapusa kuti ayo mai manje iwe mamusingajamukirana kuti uri kungonditi mupfanha pese pese something like that ndozvimwe chete but kuona zigo afana zigo wakapusa afana zigo ndikuona zigo anzoti mukoma wangu munonyanya nguyamo nditi mupfanha inyanyanyisa then zigo ka obva atoti amboita interview naola nokuti sparks yake kuti mupfanha yana atomboifarira kana akasati kaapologize atichaite podcast tikuti vanhu ava vasati vainteracta inwavanana ungosvika uchingothrowa tinovati mablows anonzi isu tinomati maundertones uri kungotikandira chiloblo utondisaiza kusaiza shamari kana uchida kuona kuti ndiudze kuti ndakapusa mudhara ini zvokuti ndakapusa nditode ndikuti ndikubva ndati zvone pakagonekwa kuti pakakanganiswa but asi kuti tikabva ita big deal yekuti haitototi yekuti hanzi maworks hatichatoite because zvaizvezvi zvandika Mandy akaita collab naNisha
anenge akatopinda Ndo saka pati unofanira kuti sadvantage yekuwane Sparks- kudai kangonzwa Ndiani kapasa anenge akapinda? Sparks, Yeah, ndo pati- baby, like- Who's blessed? Sparks, ndo pati The kuti other. kune chinhu chinonzi you should be considerate. Uchienda kuuniversity uchitanga 1-1 unodzidziswa inonzi communication studies. Communication studies inotaura kuti iyo space inini ndichitanga kusvikana napopsi handirambe ndakangomudzembera padhuze chichichi chanditi ndoita ndichilena kuti popsi ari comfortable nespace ipi yakareba sei handitange nokuita majoke angu ese pana popsi because majokes anomunakidza ndiapi mbichana manje ndikangosvika first day wobva watondipa rating kutonditi ayo wakapusa uya dai ari iye ari ndikutorira ndobati kuti anonzi macommunication ndikuti nini pakakanganiswa ndika asi andikati haisi a big deal yekuti unozotoona iwo kuti collab wotoda kubva watoda kutoite collab inoona kubenefita it's not a big deal to you because vanhu they've got the way yavano accommodate vanhu mulife mavo yakasiyana-siyana you get what I mean kune anotonzi ma-10 off kwauri munandobvunzwa kuti what are your red flags uyotonzi what are your red flags mwe mukomana pakushare bill nemusikana anogona kuti this weekend ni share the bill mwe musikana anoti it's okay handidi chichi chanditi but uya atokudza kuti it's a what it's a red flag iwo wabva kuti ndo zvinhu zvingabva zvatorambirwa muna nefuture yekuti maigona tova married mukatoita vana vakanaka nene nayo kuti akati share bill zvinongoitika ka1 kurestaurant saka ndobati kuti iwe be considerate of my feelings amend Empathy is very important. ndosoona tinashe akati akasvika akati sorry hako abva atipe explanation manje maybe Mandy was going through kana taingojoko zvake and jamba zvinowanzoitika chichichichichi anoona saka Mandy is justified in doing that andiona ndosaka tinashe arichi ari yemutarisi saka saka aiwa ari yechi DJ aiwa uriona zvazvakana ndichipe ndizvozvozvo ndichipeta wangu ipapo in I think vamutarisi takudzoka futi kuna vamutarisi andiri I think vamutarisi vakanyanya kutarisa vakava mutarisi chaiye because mapedzero avakazoita nyaya yachona anoratidza maturity why because havana kuda kutsondora wavo havana kuda kutsondora uyu vakava but nyango rikasauya futi tinashe ndiye mutarisi Sparks ndiye DJ ande next Saka apa tinenge tauda kuti tichisvika mvura yacheka handiti nyaya yekuti vibes katiwa vakabuda muchiri vanhu vari kuchema kuti takapiwa vibes katiwa the clone vibes katiwa 2.0 vamwe vari kuti aiwa ari kurwara hanzi ane graves disease saka ndosaka kazvimba ndiye hake vibes but after 13-14 years ari muprison did you think kuti anga achabuda akafanana nezvaakaita paakapinda lazimujerero kana even marriage yaiche munhu akaroorwa 14 years ago unosvika kangori kaslender aiwa no zvakazonyanyoitika pana mavibes ka hatisi kuti akabuda munhu obvious machanges anoitika but iwe ungabuda wakadai aiwa nyango zvikazangwani michero wakaona zvakabuda kutakwa aiwa zvokudhakwa zvina basa kudai iwo ukadhakwa iwo unoita machicken legs aiwa ari kuti abody kudai upenyu boyzika upenyu iwo unopinda mujeri uchitange kundai wobuda uchitange Sparks amana environment yemujeri aiwa chinongotika ndechekuti amana pa 14 years pana machanges anotongoitika plus kujeri even nyaya dzehealth dzikutaura zvinoitika upenyu zvinoitika 2 pane makore akawandisa ipapo 3 anga ari mujeri ndo zviri kutaurwa kuti something is abnormal about his appearance kune vanhu vobva vanopinda mujeri vachibuda guys ana bhuji wakatoita 10 years wakabuda kuti something is abnormal ndopari kunzi ari kurwara I think we should just accept kuti kana ari kurwara zvinowanika because chirwere chinodhila nemunhu in different ways tiri pana katiri papa pane andapiwa naproducer panapa ange kanyowa kuti kuedite kuti sei amagona kuiona ya vibes katiwa angakatenda kusecolors achiti makasanombobata mangoma kwedit ndakachifambira chinhu ichocho ndakamhanya ndakati ndichingoona ndakatirega ndimhanye kupeji 1 chiko
But your common sense chachainga but colors ndia asara kabata chini. Wakumana colors tomurespecta zvemuno muZimbabwe. Musada kumuisa apa. Whosoever akaedita akaisa zita rakatera. This is nice, guys. For the recognition, Sapanyaya yakatewa apa. Inda kutongofunga kuti vanhu makufana kutongotarisira hit songs. But anobuda ere mahit songs. Papa, voice rasiyana. Papa anobuda. Voice rasiyana. Papa anobuda. Arisina chi. Ona anabvira mbomira kuimba kari mjeri. Ari mjeri ngorowa mawezi. Engorowa mawezi. Kana machozi. Vaitongorowa so ati ndokuzokudzorera kumashure tichazotogonosanyanyisa kuzova nema high expectations. Sezvatakaita maimai pane show yababa vedu baba Shero anditi why because pane makore akawanda pane machanges akawanda pane vapanawo vakawanda vadi danzo nice again yakutodzoka danzo nice again because even Billboard chaiyo yakavabvisa ikaisa African kwane African Billboard chart hakusisina Jamaican reggae Billboard chart but nabo bakatero inodzoka akonza pane song ndabuda anzoni Freedom Street ma1 no ini nangu I just wish him a speedy recovery. First things first ngambotanga ita right mombonyatso make sure kuti anyatsoonekwa because Graves' disease is not a very very easy disease to deal with. It's a very difficult disease. Ngambowana zvari kuda kuti vamusiya achibata mashampopo achimwa doro bebiri makarona bebiri angaratomwaka akabva kuLondon akanza I left my job and I had to just come and be with vibes and I'm very happy that abuda aienda ndobebirake nyowani iye ane mukadzi wake anonzi Shori vakaramba namujeri momo hapana zvakaitika naShoti vibes akapenga aitota bebe ari mujeri anzi wild boss but zviri kutaurwa manje masi zviri kunzi iclone then mukadzi uyoya ndiye handler wake sezvataingotaura pana kanonzani Kanye West kuti Bianca the new girlfriend wife whatever because handiti Kanye West akangodisappear vadzoka tone mukadzi zvinonzi Bianca is the handler of the clone maconspiracy theory hatine chingotaura but zvinogona zvitoriko aiwa zvogona zviriko hambazive vanhu vaivai vanobika vanhu akatero ndiye kuva iye ndiye but because dai anga asiri dai vaida kuita clonica they were going to make someone akanatsofanana naye but the fact yekutoti vakatokupai wenyu chaiye yakazvimba ndini ndo chaiye akabuda mjeri anzi vibes katiyo ndiye wenyu chaiye abaya mukusadza old boss vibes katiyo ndiye wenyu chaiye asi cloud vibes katiyo but the honest truth is zvemaclone zvazvo angori maconspiracy maconspiracy chakuti vauri kutaura ndizvozvo muna aklonwe zigwani ngari kuzva uri klonwa vanhu ndihere zigwati naye nhasi hasi kuti anoiziko pakangouya nerasta ina ndichanatsomuhwisisa waziziko akabva kujosa uyu atira asiye papakaenda kujosa zambezi angasipo akazokobatika ipapapo maita basa nekuona chirongwa. We'll be back again bi-weekly handiti hatichakupai chimwe futi mamanje tichingoenderana nekuti muri kuvhura hombe here kana kuti hamusi kuvhura hombe. Anyway, thanks a lot to our host for today's episode that is Rabbit Hole patiri panapa. Tiri panze tinyatsorova zvedu nekazwa. Ndosikambambotiona chimbodya nyama tambopiwa katsuro nyani. Aiwa panobikwa tsuro inonaka panapa. Kana uchikwanisa kusvika kuBelvedere, just make sure that you make your way to Belvedere and come and enjoy Rabbit Hole panapa patiri. Thank you. Auro anye yeke. Auro arguma unprotected. Sorry. Shama sorry. Sorry, but Auro unprotected. Zambezi auro unprotected. Zigo auro unprotected viceroy. Inini rukurowa uchi.
Arumwa delusion. Here is delusion is cool. Yeah, it's cool delusion. Arumwa delusion go dey cool. That's a real delusion. View it. How do you think? What do you think about Baba Shero's performance and the outcome and? You have taken Zambezi. Uthi Raman. Zambezi monpo nyama sha. Wawothi nyima ini. Zambezi monpo nyama. Guys, ndipeo nyama. Sasa vakate baba. Wathi monpo nyama. Guys, Zambezi usadarusha. Sherifuza nyama iwe. Ore vapurisa imagine Guys, usadaro. Mana. Zviri kwereza mnekuti mungati nyima nyama isusu. Chamakativengera. Mama chimboitire. Producer utanga kupurisa nyama vanhu atanga. Vanhu vakutanga ndosakabondera wanyika mupano. Ayo amana ngatari nyaya baba Ashero. Baba Ashero ndi baba wedu. Maita basa madam. Watara ukune but una tumeke yako ikukunzwike. Zvino ndikutaura kaizvo nchiti maiki amba mana. Ironzwika. Atobata kama uko. Ironzwika. Ndete kubata. Ayo sabati iri kunzwika. Alright.